Yo guys, zviri sei? Zvandaona guys pandabuda panze apa zvakaoma. So look now. Ndichangobva umuka manje masandofara masikati singaiti. Ndada kuti ndichida kubuda panze deso ndiri kutsvaga kamwana wamwene vangu. Mashura ndaona. Ayo guys, ndada kuti muonewo mashura ndaona. I think and guys murume wangu veduwee ndokuda kutadzisa kuti chii chasvika. Ndada kuti muone mashura ndaona guys. Look. Mira. Murikuona? Onai guys. Munhu ari busy kucleana mota asina kana kupfeka. Can you imagine guys? Imi kubva patakauya panapa amenoti imhosva guys kutora full yese yadi yese guys. Anenge achifamba asina kupfeka guys munhu everywhere like kutonoti imi guys munhu anga katosungikana koyo kwataigara munhu uyu. Kutondodzita zvasinganyazotomuitire papapa. Anga atori pama1 guys. Look ona. Ko serious yaruti. And guess what? Video dotori poster acharonera mumastreet guys. Kubva ipapo auti mutsure guys. I'm sure kubva ipapo achatanga kuita zvinhu zvakakangwarira akapfeka. Nemishosho nemindochi ichi. So guys, ndakuri poster video guys. Mumutsure antika. Please don't forget kumutsura guys munhu because zvanyanya guys. Ime mumba chamuche muno manogara anokutenderera akadai so nezuro chaida kutodya akadaro guys. Ndakatozoita kutozokuti chikafu changu hachisi kudyiwa kana nemunhu asina kupfeka nemunhu upi nemanogara akapfeka nduwe kubuda panze kwese apfeka nduwe mamwe zuchi aisakura kuseri kuyadhu kune masora ndikuona munhu ari kusakura akapfeka nduwe chete nemi kana ndimi weche zvakanzi vanhu mutogara 3-2 aiwa chero zvikandogara 3-2 chokuzosvika pakufamba everywhere munhu akapfeka nduwe chete haibo.